Mushure mekuona kuti asara woga Colorful exposwa decide kuti hapasina need yekuholda beke kuti mukomana wesvimbo mutauro uye kufadza madzimai ndo basa rake vaibatana basa vese vari vatatu mumba maMaloti. Ataura zvakare akati I thought uchataura chokwadi like we said it first, wasiya kuti handina kutsoma ngende akakorerwa ega. Uchataura chokwadi womira kudefenda murume asingakude. Regai hedu tuye nemaV11 tiende palive and I'm not forcing anyone kuva pano kokuzoenda kunana Kismo uchifunga kuti achandimisa ndinyarare. Mwana wamai ngatipaite very clear ipapo. Colorful wawedzera ndokuti iwe Malotika kuva desperate kusvika pakunoti Kismo abuda nhasi kutsvagana kwekushaya because Maloti uri kufunga kuti kuenda kwa Kismo kune zvakuchamisa evidence iye akabuda nezuro. Iweka I was not there uchudza ngende kuti uri kuda kurarwa wakaramba kurara neni uchida Colorful. What ngende told me deep down, in fact you know deep kuti ngende doesn't love you. Ndosaka uchiti ukaona kuti munhu ane evidence yezvekudanana kwangende unoenda uchimhanya waifunga kuti Kismo ndakamupa zvese. Let's play the game now live today with maproof zvese. Maloti paakandirova akandiruma because Vulengende aida kutiza nemakizi emota kuti anditizise. So Maloti paakandidzosa aityira kuti ngende anoenda neni. Let me do live topaita maproof nema audios. Handiraramire kudiwa nemafanzi imi munhu busy kudefenda murume because haakude. Ndarukuya live na 7 timbomhanyisana marathon. Aedera zvakare ndokuti no one knows the truth. Maloti anenge achinyara because ngende doesn't love her and Malotika mira kubhaiza panapa. I'm coming nemaV11. Ngende akatanga kunyenga inini. And when I came back, Maloti found out kuti ngende ndiye akutoti tsoma na Colorful. Today ndichaita live. Maloti kushaya mari dzerenti chichi yeti ndiwo wakazvikonzeresa utori munhu akaipa fani. You pretend on social media. Musanditi be grateful pano pa social media. I go through a lot. Ndichirohwa every day. Imi ndakasafa. Miss why? And anawendi president wabvise zvavo munyaya iyi havamo. Kana usinganyengerere murume waindiroverei? Reason yamakaramba munemi I was desperate kuti handina mari. Mairamba kundipa rent cause maiti ngende anotera inini and keti. I suffered a lot vano. Ndimi munotomuda Maloti. Asi Maloti aitochema achiti iye ndoda kurarwa. Ngende achiramba kurara naye. Ndo day Maloti raakaona ngende achindite every time pandokutarisa Kalaka ndinobva ndawa kuti nyandu ndobva ndamisa. I came back because I knew ngende achateera. Maloti pawaive uchida kurariwa ngende akakuti wakaneta and waizvinyora uchudza ngende. Where did I find out? Makandirova yese muchite yamunoda kundirovera munhu asingakude ende tiri kutondibowa. You knew kuti ngende inini ndiye akatonditsoma big time. Ukazviziva kuti handina wandakambotaura naye but wakunyeba cause iwewe unodefenda munhu asingakube. Ayas getting ready live takanoita zvese nemaproofu. Ndo mashoko aColorful aya ari kuti aneta kuramba achingonzi Colorful ndiwe uri kutsoma murume. Colorful ari kuti bodosve ini ndinotsomewa nemurume uyu. Wabva wanyora zvakare akati yekurara tiri vatatu under one roof tese tichiziva tichinakirwa. Ndichadzoka nazvo zvakare palive imikaningaize na 7 o'clock zvinenge zvakatongooma. Musagarire kure data renyu pavanhu. Mukangoshaya data munogona kutowana vanhu vatoenda vaenda. Imikani zvinhu zvacho zvakaoma.